Kune varume vari kugara nevakadzi vavakasorambwa navo kudhara, asi kungoti nguva haisati yakwana yekuti zvinhu izvozvo zvibude pachena. Mukadzi anogona kugara newe nekuti anokuda, kana kuti anogona kugara newe nenyaya yekuti pane mabenefits ari kuwana kubva kwauri, either imba, shelter, mari kana protection yaari kuda kubva kwauri. Zvakafanana nemunhu ari kuenda kubasa. Munhu anogona kuita 10 years ashandira pakambani yaasikatombodi, ashandira basa raasikatombodi, nenyaya yekuti basa iroro ndo ringoripo ende riri kutomupawo kamari kari nani. Ndo the same applies nemarriage. Unogona kugara nemunhu wekuti anokuda, kana kuti unogona kugara nemunhu wekuti ari kuwana mabenefits ari nani kubva kwauri, kwete nekuti anoda iwewe. Saka zvinhu izvi zvinooneka, ndokunga uchigona kunyatsoongorora. Toda kubatsirana muvhidhiyo yanhasi, saka chingogara wabaya subscribe button usazorasikirwa nechannel inoi. Chinangwa chandoda kutaurira zvinhu izvi hachisi chekuti murambane, chekuti unobva waenda kumukadzi wobva wati ndazviona kuti hausi kundida, ndaona zvakati nezvakati, saka chitorowa pasi, ngatogara tarambana. Chinangwa chandoda kutaurira mapoinza ndechekuti uzvione kuti ukurumidze kugadzirisa. Zvino pamwe pacho mukadzi anogona kutanga achitokuda iwewe, asi nekufamba kwenguva mwoyo wake unochinja, zvichida zvinenge zvichibva paunhu hwako. Saka pandakuda kutaura zvinhu zvekuti kana mukadzi achikuda haaiti zvinhu izvozvo. Chekutanga, mukadzi anoda murume wake haaiti flirting nevamwe varume kana kuti kuentertaina vamwe varume. Apedza opomera murume wake kuti you are insecure kana kuti une ruchengera, murume wake paanoedza kumutsiura, anoedza nepaanogona napo kuti aprotecte peace kana kuti atambire kure nezvinhu zvinoita kuti anetsane nemurume wake. Vakadzi vese vanotozviziva kuti kuita flirting kana kuti kuentertaina varume vakawanda, varume havadi zvinhu izvozvo. Saka kana achida murume wake achatambira kure negemu iroro zvachose. Number 2, kana mukadzi achida murume wake, uchaona netreatment yaanopa murume wake pane vanhu. Kana mukadzi asingachakude, zvinomuomera kupretenda, kukunyemwerera chako pane vanhu zvinotomuomera. Saka kana mukadzi achinyatsoda murume wake, anomeka sure kuti amupa respect yakakwana pane vanhu, nokuti anoziva kuti ndo panobva dignity kana kuti chiremerera chemurume chinobva pamabatirwe aanoitwa nemukadzi wake pane vanhu. Vanobva kuti aiwa une mukadzi zvechokwadi, wakazvibatira mukadzi wake ane tsika ende anokuremekedza. Saka kana mukadzi achikuda, anomeka sure kuti akugadzirira zita rakanaka pane vanhu, haambokunyadzisi. Number 3, mukadzi anoda murume wake haashori murume wake achimuenzanisa nevamwe varume. Izvo zvinoitwa nemukadzi aringokudira mari kana kuti ari kukudira mabenefits. Mabenefits aya paanotanga kudzikira ndo paanotanga kukupa pressure. Utadza kuitwa zviri kuitwa nevamwe varume sei, zviri kuitwa nananhingi sei usiri kuzvigona. Anenge achida lifestyle kwete murume wake. Mukadzi anongatsoda murume wake haamupi pressure yekumuenzanisa nevamwe varume. Anounderstanda zvaari ende anomugamuchira ende anomutenda pazvishoma zvaanogona. Pane zvaasingagone anobatsirana naye nekuti anenge achida munhu wake ende haadi kuti munhu wake afile unwanted. Saka zvaya zvekupuwa pressure, zvekutukwa nekupuwa makomparison, pane chaanenge achida chisiri iwewe. Takutosvika panumber 4, masubscribe. Kuomera nesubscribe chaiyo. Ameno. Number 4, mukadzi anoda murume wake haanyime murume wake bonde. Haadi kuti murume wake afile unwanted kana kuti anzwe seasingakosheswi. Vakadzi vese vanotoziva ende vanotonzwisa kuti chinhu chinonzi bonde kuvarume haisingori pleasure. Intimacy itori part of daily life yevarume. Ende varume vashoma vanokwanisa kutosurvive pasina bonde. Survive kwandiri kutaura munokuziya. Saka ukaona mukadzi akusvika pakunyima murume wake bonde nemareasons ari unnecessary, kakawanda kacho zvinenge zvatova pachena kuti pane zvinenge zvichiitika ende zverudo chaizvo panenge pasina, nokuti mukadzi wese anotoziva ende anotonzwisa kuti chinhu chinomuendesa kure nemurume wake ipo papa ndo pane nyaya yacho yese. Inini handisi kuti ukanyatsoongorora munhu wako woona kuti zvinhu 2 or 3 ndo zvaari kukuitira motanga kutonetsana kana kuti kukanzelana, garai pasi muonesane, nokuti pamwe pacho problem inogona kunge ichibva kwauri iwowo murume. Nokuti pamwe pacho munhu anenge achitodawo munhu wake, patozoona kuti hapana chekudira munhu uyu, hapana chikonzero chekumuda, mafeelings ake anotanga kuenda. Saka onesanai, pamwe pacho problem inogona kunge iri kwauri kana kuti dambudziko riri kwaari, mogadzirisana. Kakawanda kacho kurambana haisi solution, nekuti unogona kuti uchibva paari
woenda kunopindana nezvimwe zviri wese kana kuti woenda kunotakurana nezvimwe zvinhu zvakatokura. Kunze uku hakuna kumira musha.